There are about 5 things that separates Apostle Chiwenga from any other ministers. And I'm going to give you 5 of those things. To me, this is not another bootlicking video. This is a video where I'll be telling you 5 things that Apostle Chiwenga that separates him from every other person. Tinenge tingokupai mafacts chete, mafacts ekuti imi mukaenda mukanocheka ka munotonosangana nezvinhu zvinenge zvichikuratidza kuti aiwa Apostle Chiwenga mungavavengi henyu asi ironda riri mumhino kwamuri, ironda riri mumhino, kabunduka riri mumhino kekuti kanokurwadzai. I know vazhinji vanhu vachiti munhu waMwari uyo ane mari dzakati. Aiwa, Apostle Chiwenga havaganzi nekuti vane mari. Munhu anoganza nekuti ane shoko, akatumwa. Ende zvaakatumwa zviri kuitika, zvaakatumwa zviri kupruva kuti even vanhu vari kuparidza shoko raMwari muZimbabwe vari kutoona kuti aiwa uyu anotiremera. Chekutanga chandoda kuti vanhu vakataura nyaya yekuti Apostle Chiwenga vakaita sleep over, vakaita the shortest marriage ever recorded. That is not true. It's a big fat lie. Marriage yavo yakatanga muna December 2023. Yatanga muna December 2023 ichibva yazonoperawo, right? Yakanopera muna May 2023 2024 yakaita 4 days yaannounced but ndobva yazopera, saka ndozvakaitika. So what I want you to know is Apostle Chiwenga vakaroora 2023 ndobva vazosiyana nemudzimai wavo 2024, which gives the marriage December, January up to May. That's almost 5.5 months vari married, right? But vazhinji vari kuti no akamwana asiri virgin chichi. I know mashoko yaakabuda, but mashoko yaasi echokwadi. Ndi munhu kana akasava virgin hazvo zvaanorambirwa. Bhaibheri shoko raMwari rinotiudza kuti munhu anorambirwa nyaya dzeupombwe chete, but handizvo chete zvinorambirwa munhu. Munhu anorambirwa nyaya dzekusateerera murume. Mukadzi akasateerera murume anorambwa, anotosiyiwa, otodzoserwa kumba kwavo. Muchishona chedu zvitoriko, mukadzi akasateerera anogona kuendeswa kwana tete, vana tete vombotiraya kutaura naye, vakatadza kutaurawo naye anodzoserwa. Izvozvi tinotozviona mubhaibheri mushoko raMwari kuti mukadzi akatadza kuteerera Esther, the reason why akaroorwa, Queen Vashti vakatadza kurespecta King Ahasuerus. Zvikatoonekwa kunzi we are setting a wrong precedence. So I would imagine kuti if mukadzi waApostle akange ari rebellious, asingateereri Apostle, what precedence will it set to the rest of the church members or vanhu vanenge vachitenda kuna Apostle kana vakange vachiona kuti amai havasi kuteerera amai vedu? Uzvona, havasi kuteerera Apostle, maybe ndo word ramakajaira, kwedu hativati baba. So that is the thing. So nyaya yevirginity is out of the picture. That's a private, very private or a very delicate matter that cannot be discussed in public, because at the end of the day inozokanganisa. But munhu akasateerera anotobvuma kutodzoserwa nenyaya yekuti murume is the head of the house. Ari the head of the house, he is also ari kurepresenta Kristu. Ukaramba Kristu hauna denga raMwari rauchapinda, handiri kuzviona. Saka zvangofanana nekuti ukatadza kuteerera mutemo wemurume, watotadza that marriage is null and void. Pamberi paMwari, the reason why Adam akatadza akakeswa was because Bhaibheri shoko raMwari rinototaura kutoti nekuti wakateerera shoko remukadzi wako. Saka zvinoreva izvo kuti iwewe kana uri a married man, kana mukadzi wako asingakuteereri or asiri kukuteerera or achiramba ma-instructions aunomupa ekuti umuteerere, that woman does not deserve to stay with you. Vazhinji vanogara muma-marriage
because they want to show a face but vachirarama a fake life. Yes, pane zvimwe zvinhu zvatinokompromise mumarriages, but pane zvimwe zvinonzi non-negotiable zvokuti hazvitombofani kutombe zviripo. Munhu akasateerera murume, what precedents are they setting to the kids? What precedents are they setting for the society? What precedents are they setting, especially for a person who has got a leadership that is attracting more than let's talk of my members or vanhu vakasubscribe pa Jesus Revelation Ministry. There are 63,000. From there, we are looking at the church in a membership here over 100,000. Vanhu vavo vachizosangana nekuti maapostle havasi kuteerera apostle. That it's a bad precedent. So that's reason number one. Then tomboenda pa reason number two. I saw a video one of my friends Zigo achitaura kuti izvo when he was pointing out nyaya yekuti apostle Chiwenga vari kuti iyi ministry ndeyangu, tanga yako. Obviously chinhu chinonzi ministry kana mamusingachizivi, according to Romans chapter 11 verse 13, you hear Paul achitaura kuti I glorify mine office, my ministry, mine office, which is the ministry of the Gentiles. Zvichireva izvo kuti Paul anga ane ministry yake, and ministry yake yanga iri yekuminister kuma-Gentiles, and that ministry yaibelonga kuna Paul, right? Ndosaka makaona page raApostle Chiwenga rakatongonyorwa kunzi Apostle TF Chiwenga Ministries. Harina mbonyorwa. He didn't mince his words. He just said Apostle TF Chiwenga Ministry because it's his ministry. Because that's his assignment that was given. Munhu achipiwa vhangeri kana kuti achipiwa shoko rekutuma, anopiwa vhangeri, opiwa assignment. Just like zvamunoita muchipiwa assignment yekuchikoro. Ukapiwa assignment iyo ndeyako. Unogona kuenda unoita research nevamwe vanhu, but at the end of the day that assignment is yours. You are supposed to submit. Marks anopiwa iwewe, haapiwi vanhu vanenge vaita assignment newe. Handiri kuzviona. Kana waita assignment inopiwa iwewe, so you are solely responsible. Iwewe ndounoziva kuti ma-assignment ndichanyora zvipi zvichaita kuti ndiwane ma-marks. That's the same thing zvinoitika pa-ministry. You as the custodian of that assignment ndiwe unopiwa and ndiwe unoziva zvaunofanira kunyora ma-assignment iyoyo. Saka kana anyone akauya achizopa suggestion uchiziva kuti answer iyi iri wrong pa-assignment yangu, haunyori izvozvo. Ndosaka muri kuona kuti he is not a man anotora ma-suggestions amunopa, because iye ari kuziva zvaakatumwa, ari kuziva assignment, ari kuziva question yaakapiwa, and that is the answer that he gives. Because he's going to be solely responsible for that calling pamberi paMwari. You understand? Saka chinonzi ministry chinhu chaunopiwa iwewe, and that should be very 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 clear. And chimwe chinhu chamunofanira kunzwisisa paministry ndechekuti chinhu chinonzi ministry it is different from a church. Church ndeya Kristu, but ministry ndeyako, inopiwa munhu. Peter anga ane ministry yanga anayo, vana Barnabas vanga vane ministry. Ukaverenga zvakare pana Acts chapter 13 unonzwa kuti vana Paul vakanzi they are being separated for the ministry which I have called them, which means kuti munhu ndiye anopiwa ministry. Ministry ndosaka Jesus Revelation Ministry hainambonzi Jesus Revelation Church, yakanzi Jesus Revelation Ministry. Zvinoreva kuti muridzi weministry ndiye Apostle Chiwenga, then vana Pastor Baloyi, vana Evangelist Mafolo nemastewards nevese vanhu vakapiwa vari muchurch. These are the people who are supporting the ministry. Vanhu vakafanana nevanhu vari kunzi uyai tiite group research, vari kuuya kuzobatsira, but the goal is to make sure that the ministry succeeds. And but they then fall under the big umbrella Church of Jesus Christ. And iyo ndiya Kristu iyo. Hapana Apostle Chiwenga pakambotaura kuti ivo ndivo muridzi wechechi, vakati ndiri muridzi weministry. Ministry means an assignment. Saka isusu tinofola under assignment. An assignment that is assignment of Apostle Chiwenga ndo patiri kufola isusu, which means kuti we fall under that ministry. Anditika then tochizozoti we fall again in the big umbrella thing of the church. Andimona. So ndozvo zvakaita. Saka musarwadziwe zvenyu. That is what it is. Ministry nechurch zvakasiyana. Ministry inopiwa munhu, church ndeyaMwari. Iwewe uri pauri uri church. Apostle Chiwenga pavari is a church. Iwewe nemukadzi wako muri church. Whoever ari muchurch ichurch. Noona.
it belongs to Christ, but the ministry belongs to an individual, because ukakanganisa ministry iyoyo, you are this one who is going to not get my marks. Ndosaka vanapo vaitaura kuti ndinotoshingaira because anenge akapiwa ministry kuti ndinoshingaira anditika I put my body under subjection anditika so that after having preached to men I myself will not be a castaway, which means kuti iye he was going to work harder so that he can fulfill his assignment. Saka assignment the ministry zvinhu zvimwe chete, chinhu chimwe chete, and that's what the Bible teaches us. Then toenda pa issue number 3. Kune vanhu vaya vanga vachitaura nyaya dzekuti no there were a lot of guys vanga vachitaura kuti no kune vanhu vari kuuya vari kuti takabuswa takadai. Right, nyaya iyoyo iri paviri. Chekutanga ndechekuti kana makaona mavideo yeah, I want you to go and watch. I think if you go into this link, I want you to check these 2 videos that Tinashe Mugabe, these 2 videos idzodzo, enda unocheka vakadzi vachitaura zvavanenge vataura kuti no ndakazobviswa nemurume uyu, and at first varume vanenge vachitori mucomment section ukanocheka live chat yemavideo iyayo ema-DNA show aTinashe Mugabe iyayo, you see kuti vanhu vanenge vachitoti murume uyu akashata, but panozobuda ma-results manje ndipo panozoona kuti take a story yaunenge waudzwa nemukadzi with a pinch of salt, because most of these people they will be having scores to settle because naturally vakadzi vanoziva kuti havana simba, and the only way that they can do that kuti vave nesimba pamusoro pevarume, they use manipulative skills, and the other manipulative skills zvinoshandiswa nemadzimai is playing victim, because when they play victim they get sympathy from people, and that's why you find kuti in this world right now toda kutarisa kuti how many people have been destroyed by women. And look at this guy I hosta a show, this American podcaster angari pa ESPN, how much he lost 20 million to an OnlyFans girl because anga amuti ndoda kuita 6 newe zviri rafu or something like that, andikuzviona or ndoda kukubata chibharo. Izvezvo akatoluza 20 million because the law always favors the men. Not so long ago tine nyaya yamai Jeremiah vachitaura kuti munoziva zvakaitika, anditika vanhu tikaita stand up tikati we need to stand up for the boy child. It's no different kuti ndo the same thing chiri kuitika chekuti vanhu vanenge vachiti aiwa no we are standing up for they should the same way that you stood up we are standing up for the boy child panyaya mai Jeremiah, that's the same way you should stand up for the boy child pana Apostle Chiwenga. Kana kuri kukuti kune vanhu vanenge vari kunzi vakabviswa naApostle Chiwenga, vanhu ivavo ngavauye nezvinhu zvinobatika, whether machats, whether mavoice notes, whether macalls avakaita nemunhu iye vachiratidza kuti vari kudanana. There is no way that you are going to go out on a date or go be in love with someone pozoshaya kana any iota of evidence inoratidza kuti maidanana for such a long time. Andikuzviona izvozvo zvinhu zvokuti zvinokwanisa kuproducwa in this modern day and age. Hapamboshayiki a small little evidence inogona kushanda in a court of law. Whether Apostle Chiwenga covered it tracks, but that should be something chekuti there is no way that anyone munhu akaita saApostle Chiwenga can be omnipresent or stop these things, because technology has got a way of exposing people, you understand. Saka vanhu vaya vanga vachiuya vachiti Apostle Chiwenga vakadai, please produce evidence. You have been given a challenge. We have produce evidence kuti no ini ndakadana nemunhu uyu zvakadai. I know it might be difficult to prove kune vaya vanotaura kuti no zvinogona kunge zviri difficult to prove, especially kana kuti kwanzi takarara tese or something like that kazhinji kacho, but evidence kana yangoda kubuda inongobuda, kana munayo kana iripo ngaingobuda, andikuzviona. That is what is happening. Then tochienda pa the last 2 things zvandoda ndingotaura ndezvekuti let's talk of the uniqueness in Apostle Chiwenga or the genuineness of his ministry. Chinhu chandakaona inini hangu personally ndechekuti that man has got so much discipline.
and he is someone who works very, very hard, which is a virtue that is lacking in many other pastors that I meet. Unowana munhu akagara pamba the whole day haana zvaari kuita, but he expects to excel in ministry. That's not how ministry works. Ministry means working hard, working extra hard, and this is something that you find in Apostle Chwenga. Every time you meet him, you'll be working, and every service is full of information, is full of inner depth. And it's not wazopererwa nesimba rekuteerera shoko pamwe pacho because hazvisi matiri. But if you look at this man, munhu anotori nesimba rekuti akapiwa simba even in the toughest of times. He's not someone who cowers when the tough times comes. Saka in the end chandaona nchekuti vazhinji simba vane usimbe havadi kushanda, vanoda kuti ministry ndio inofanira kuvachengeta. They don't want to work hard, they don't want to find other projects to do. They solely rely on ministry, kuti ministry ndio ichandichengeta zvinhu zvangu zvese. Yes, in the end ministry ichakuchengeta, ichakupa mhindu dzekuti ukwanise kuwana mari, but that should not be your sole source of income. Saka izvozvo ndo zvinokonzera kuti varume vazoita jealous. Vazhinji vanenge vane jealous because they will be seeing that this man is excelling, he's above us, he's younger than us, but he's excelling. So these are some of the things. Kana munhu there is a statement randoparira rinotaurwa na this guy Bishop David Oyedepo, because he said there is no apartheid in knowledge, which means that you can learn something from someone even if you do not share the same views. There's something that I also learned from Baba Guti, even though I left the ministry Yekusayocha. There is something that I learned from that man. He was someone Guti, in spite of the issue your doctrine, there is something. He was someone who was working very hard. Muna aishanda on simba, aishanda, he would discipline himself, he would fast and pray. Or someone angari, there was something that he would do, angari munhu angasingorarami nechinhu one. So izvozvo ndo zvinowanzoitika kuti vazhinji vanenge vachiswera vachipopota vachididi, they have nothing to do. And also the other thing that you should also see ndezvekuti inini panapa, as I'm doing this video, I've never been paid a single cent by Apostle Chwenga or by any of the people in the church kuti mukoma muri kurova basa oi kana $10 yekuti mutenge data. I've not been given any money. But vazhinji vamuri kuona vachiataka Apostle Chwenga, they are being paid. Vanhu vatori ma-PR vari kuti ngatizviwisire pasi. But what they do not know is the more you are talking about Apostle Chwenga, the more you are actually advertising. People are going to go onto his page. They are going to go onto his videos. They want to know what is really this man saying. And in the end, you realize kuti mukuisa dongi mukucherera dongi mugomba rejecha, paunopedza parinozara gomba dongi rinenge rabuda ochiti ndoda kurifutsira. Saka ndo zviri kuitika. But anyway, that is 5 things that I wanted you to know about Apostle Chwenga. And kuti chekupedzisira chachona ndechichi, ndechekuti Apostle Chwenga havanambovhera vambochaja munhu mari kuti kana uri uchiuya. He's the only man in Zimbabwe that I know who has not charged type. He's not charged yatingati first fruit offering kana kuti chichi. Hapana paunombochajwa any offering ine mari yekunzi ukaita iyoyo pane zvinhu zvichaitika muupenyu hwako, pane chakati chaitika. Munhu wese anopa kujera anotoudzwa kunzi uri kupa because uri mwana wemumusha, uri kupa because uri kuziva kuti baba wako akakukomborera, uri kupa because uri kutenda Mwari. Andimoona hapana zvikuru zvaunozonzi uchazoitika. Zvikuru zvakatoitika ndezvekutoti wakaponeswa iwewe, Kristu akakufira, ndo zvikuru zvakaitika, ndo zvikuru zvakatoitika. Hakuna zvimwe zvikuru zvinodarika izvozvo. Kana kuri kunzi uda mari unoitsvaga, Mwari anokupa maideas hongu. Semapera ari kungoita vanhu vari kuti right now ndakabata foni yandiri kushandisa nemicrophones andiri kushandisa. These microphones haana kugadzirwa kudenga.
mamicrophone akagadzirwa nevanhu ivava vakapiwa pfungwa idzodzo naMwari, and technology yatiri kushandisa izvino yakabva kuna Mwari ikaiswa mupfungwa dzevanhu, vanhu vakashandisa njere idzodzo vakatogadzira izvino vari kuita mari. The person akagadzira microphone inoini, the person akagadzira phone inoini, akagadzira stand yandakabata, ari kutoita mari because of the knowledge yaari kushandisa. So that's the same thing. Iwewe as an individual ukangoshandisa njere dzako dzawakapiwa naMwari unotoita mari. Hauiti mari nekupa kuna Mwari, unoita mari nekushandisa njere dzako dzawakapiwa naMwari. So that is the story, guys, and I thought I needed to share this as a warning or as a follow-up, not kuti tiri kudefenda munhu, but tiri kuti yes, kana muchirwisa munhu murwisewo zvine mafacts ari tangible. Uyai nezvinhu zvinobatika, kwete kuuya nezvinhu zvisingabatiki. Kana maudzwa kunzi uyai neevidence, imimi mouya muchituka munhu. Uyai neevidence kana muri kokuti imimi muri kuziva kuti murume uyu akakutadzirai zvekudaro and mune nyaya against him. That's me, and I'll see you on the next video. Ndini JC signing out and saying, right, kana wanga usati wafollow Apostle Chiwenga, go and follow him. Listen to his sermons to learn. Kwete kuteerera une pfungwa dzekuti munhu yakashata, because at the end of the day you're not going to learn anything. Ini ndoteerera wana vamwe vese, even wana evangelist Mparinga, wana prophet Makandiwa, and in their wrongness of their doctrine I learn one or two things from them. Saka endai moteerera munzwe munhu musina jealous naye, andimuzviona. That's me signing out. Tonana pama video anotevera.